Hallelujah. Don't imba wani kama imba wa makuru saints. Wachifamba n'evangeli. Imetiripano pa kucelebrate evangeli. We are celebrating the life of a caterpillar. The life of a great evangelist. A hero of faith.
My overseas. Mwari wedu wakanaka wakarurama. Tinokuremekeza Jesu tiri pano Baba. Nebasa wakamakatanga. Tichipembera Mwari wemasimba ose. Upenyu Mwari wemuranda wenyu. Mwari wekudenga tinokuremekezai. Nokuti Mwari kunyange muzuva ranhasi tiri kukuonai panzvimbo ino. Chirambai Mwari muri pakati pedu. Mweya mutsvene wenyaramba tifamba nesu. Tatenda Mwari wemasimba ose. Baba wenyasha zvigwa nemisodzi Mwari vapukutwe nemi. Tinokuremekeza tikuremberi nesu muzita ramambo Jesu. Amen. Totenda mai vedu nekunyengetererwa. We are here celebrating the life of our father Apostle A.K. Sande. Mwari vavatora, he's gone to glory. Ende tinotenda Mwari nenguva yatanga tinavo zvonge tongeze munhu abvutwa. You know, we are always jealous. But we are not shedding tears. He has left a great work behind. And there are many testimonies. My messages he was not a man of gender. Women pastors in Ambassadors for Christ Ministries. We also have overseers in Ambassadors for Christ Ministries. Ari madzimai. Saka vanhu vakagamuchira munhu wese. Vakadana kunenge nemadzimai vakapinda mukati meushumiri. Saka tinotenda Mwari wakadai. Tinoona kunge madzimai anonzi garai kuseri muzonobvunza makumba. But we are now moving with time. Mwari vachisimudzira munhu wese kuzadziswa kwesoko raMwari. Hallelujah. Amen. Toda kwana nguva yekukwazisa vanoremekedzwa vari pakati pedu. Tina mai vedu mai Apostle A.K. Sande. Mami, we love you. We are standing with you and will be with you. Mwari varamba tipfuurira mberi nekuvashandisa. Tinavo ambassador takavatsigira. Saka tinovagamuchira nekuremekedza Mwari ari mavari muzita raJesu. Hallelujah. Toda kugamuchira zvakare. We've got bishops from other churches and apostles. Tinokuremekedzai. Muri vana vababa vedu. Tinofara chaizvo kuti tiri pano tiri kuchema tiri pamwe chete. But it's more like celebrating his life. We are celebrating the life of a great man, Apostle A.K. Sande, the caterpillar. Saka tiri pano tinokukwazisai. We are feeling your warmth with us. Nekubatsira kwamuri kuita muripo pakati pedu. Tinokufarirai muzita raJesu. Hallelujah. We've got our own overseers, vana baba vangu, pamwe chete with my sisters. Tinokugamuchirai muzita raJesu. Hallelujah. We've got our pastors, our pastoras, our elders and deacons. Pamwe chete nevana vose. Kunyanyisisa zvakare tine veukama varipo panzvimbo ino. Tinokukoshesai zvikuru. Mwari wekudenga vakunyaradzei nokunyaradza kwasingagoni kuita isu. Tinokufarirai mose muzita raJesu. Hallelujah. Amen. When I think of Apostle A.K. Sande, tinorangarira umwe musi ndichichema. I had really broken down. Chakubva mukuzvara mwana wangu musikana, a third daughter, Chinelimbo. The people who came to visit me in hospital were expecting to see a boy. I always say this testimony to province come. But that day I cried. Hospital and Machuya, Vascot. Mana ndoti musikana. We thought it was going to be a boy over a Sega. Mama nduba wayakumba. That's mwana ndikati musikana. Shkanza shekwa kodesi vasikana chete. Saka each time they came, instead of kuti vandikorokotedze, ndaisara ndine ronda mukati. Saka ndakazopedzisira ndasimudza foni. Ndafondera Apostle ndikati baba ndabayiwa mwoyo. Zvikanzi chii ndobva ndavatsanangurira zvikanzi uya kuno. Ndobva ndaenda kuCity Assembly kuDelvedere. Ndichingosvika ipapo ndakabata mwana wangu ndvamutora ndvamuropafadza. Vapedza kumuropafadza ndobva vangonamata zvikanzi zvaita. Saka I didn't understand what kind of prayer he did for me then. Ndakangoti zvaita zvekuporeswa pamwoyo. Then I went back home. Only to find out that in the third month, mwana wangu achita 3 months, I got pregnant. Ndobva ndatanga kuita BP ndikati, how can I be pregnant again? Ndine mwana ane 3 months. Then I called him ndikati baba kune zvaitika. Ndanzi chii ndikati I'm pregnant. Ndikanzi
Mwari wakupa mukomana. Ndikati baba nditwa masiza zvikanzi haiwa Mwari wakupa nditoichema. Ndobva ndangomira ndakadaro. But I saw the hand of the Lord throughout that time. Kana zvinonzi mukadzi anorutsa nekudini. I didn't suffer that. Nokuti kune munhu waMwari akangotaura masoko kuti zvaita. And I didn't understand them. Until the time that I delivered my son. Ndobva hanzi tawana nyasha. That is my only son, Mandinai. Vandakaita kupiwa nemunhu waMwari. Ndisingafungiri. Saka we've got a great man of God who understands our concerns. Munhu waMwari vanyatsonzwisisa kuti uri kubva nekupuma. Vanongofunga kuti munhu aitimbira mwana mukomana. But inini ndinonzwisisa kwani ndichibva nako. Saka Mwari wekudenga vakandiitira zvinoshamisa. We are here to celebrate him. Let us remember him with good memories. Tirangarire zvakanaka zvavakatiitira mukati meupenyu hwedu. Nekuti munhu mukuru uye sodzo ravo rirambe rakatambanukira pamusoro pedu tese. So I'm not going to preach. We've got a great man of God in our midst. Apostle Mawire is going to be our first speaker. Vachaya kuti shumira zvinoshamisa. Tine vanhu vaMwari pakati pedu. We've got brothers from outside. Hatizotikati cousins kana kuti but we love you. Apostle Mawire, moye muzotishomera. Hallelujah. Apostle Mawire. Apostle Mawire achiuya Mira, bueno, un poco para no short. Hallelujah. Glory to God. Saka ndaitikana ndapinda muofisi. Baba vaitanga kutaura nezvawafambira usati wavaudza. Votanga kukuudza nemo wokuudza kuti unoita sei. Vapedza vozoti wanga uchidei mwana. Ndobva ndapedziswa kuti ndinotaura kuti ndinotaurira pedza yose. Saka chiprofita chawo was a chipentendi prophecy that I've never come across. But he is the man. 1, 2. Hallelujah. Apostle Mawire. No, it's okay. Thank you, Apostle Mawire's faith is not able to preach to us. Tinoda kutenda Mwari manheru ano emusi wosodho. Chekutanga ndisati ndashumira, toda kutora mukana uno kuremekedza amai vedu neutungamiriri wese wekereke, maovhasiya vabva kwakasiyana siyana. Toda kutaura chinhu ichi manheru ano kuti Mwari wekudenga atibatsire. Ichokwadi hari huru yaMwari yaenda kunova naShe. Musharukwa waenda. Paul anotaura pakunyora kwake. Ane manzwi kana kuti mashoko. Anoti afamba rwendo rwekushumira vhangeri semaapostoli. Anotanga kutaura nyaya
nemurume ainzi Timothy. Pane nyaya yandinoda yandichataura usiku huno pamusoro pemukuru arere ushu. Haasi munhu chete, he is a general. Tiri kutaura pamusoro pemurume aityiwa nemhepo dzepasi rose. Tiri kutaura pamusoro pemurume akamutsa vazhinji vakafa. Tiri kutaura pamusoro pemurume akaita zvinobatika. Ini wacho ndiri kuparidza pano ndiri mumwe akanamatirwa nemurume arara ushu. Ndaita accident yaityisa, matumbu ari panze, vakanamanda vakati Mwari wangu akuporesa. Now mukuru wapedza pake, mukuru waita zvaakaita. Ndiri kufara nokuti vazhinji vari pano zvibereko zvemurume arere ushu. Ndaifanira kunzwa amen yakanaka. Nokuti watiri kupemberera igamba, achisi chigamba, igamba. Ndiye uya wataifanira kuti tipeiwa nguva yekuchema gamba redu. Vasande ranga riri gamba. Vanozikanwa nedhimoni reZambia, vaizikanwa nedhimoni reMalawi, vanga vasingazikanwa netumadhimoni chete. Munhu wairemekedzwa nemweya yose. Paulo anotaura achiti, ona Timothy mwana wangu, ndafamba rwendo newe, ndaparidza uchiona, ndaita zvese wakatarisa, asi mazuva angu ekuenda ndopandiri kuda kutaura varume. Hakuna munhu waMwari anoenda asina kutaura. Baba vakazvitaura, vagava nenzeve dzemweya vakazvinzwa kuti mukuru ane chiprofita. Zvange zvakuda vanotenda nekuteerera. Paul anotinzwa Timothy, ini ndapedza, ndarwa kurwa kwakanaka, basa rakuchisarira iwewe. Chibata basa reuvhangeri. Nditeererei varume, baba vedu vakaita basa ravo, rava kwatiri jana. Maofasi avavhangeri ngatichimhanyai nechimuti, titi basa rakaitwa nemukuru harifaniri kunyarara. Vakatitemera mangoromera, vakatichekera nyora. Idzi nyora ngadzichishandanda. Ngatiroverei Jesu maoko manheru ano. Ndaifunga kuti taifanira kupembera nokuti ndisu takaitirwa zvakanaka. Takaona zvakaitwa nemukuru ushu, takamuona achirapa vanorwara. Inini vakuda kuenda November, vakandifonera vakati uya kuofisi. Ndoda kuti mubate mashoko aya. Ini ndaisaita tsika yekunovaona pese pese. Ndokubva vapamba vakati uya kuofisi. Tikati kwamboitei iko kuofisi nhasi? Asi Mwari avaratidza pandatadza nyaya yekutya kutsiurwa ishi. Chii chavaona? Ndokubva ndaita kamwe kakunyepa keuvhangerisho, kekunonoka ndichiziva taimi dzavo, kuti ivo vanokasika ndikanonoka ndinowana vaenda. Ndokubva ndaona baba varipo, baba neGreek na overseer. Zvikanzi mapesana. Tikati wangu Mwari wapindira pano. Ndapesana nemukuru pano. Ndokubva vafona zvikanzi uya zvekare deuya mangwana. Yoshua yavaitaura. Ideuya mangwana Ezekiel. Kuneshi. Mwari ataurei navo. Pane pataita musikanzwei. Ndokubva ndaita zvandakaita tikapesana. Ndokubva vapamba zvikanzi iwe uri kuti zvengerei iwewe. Ndikati panapa zvaipa pano. Ndokubva ndaendako. Chinhu chavakatanga kutaura neni chinorwadza. Ndakachiudza vadzimai vangu, ndikati since ndakataura nababa izvo vasati vataura neni, zvikanzi inzwai, itira Mwari basa. Ndoda kukusiyira basa revhangeri. Hanangu ikarova. Vanondisiyira basa ndirei? Vari kuendepi? Ndokubva vataura vakati Matthew 24,
musatye ndokubva vapedza Matthew yavo hosha chi ndokubva vadzokorora itira Mwari basa. That was in November. Pandakanzwa varara nezuro mweya waMwari wakandiudza kuti vane nzeve vanonzwa zvinotaurwa nevaprofita. Mukuru wakanga akuziva makorokoto kwandiri ndakachipiwa chimuti. Ndinoti hama dzangu dzeambassador for Christ, chimuti takachipuwa takaiswa mangoromera maofasi avavhangeri. Ngatibatei pamwe chete namai vedu titi basa remuprofita nechechi yepaTown City iyo zvavakange vainacho ngaichipera chechi iyoyo. Ndipewo amen isina coronavirus. Pakutsvakwa varume vanoti mukuru akatisira basa, anoti akaenda pasiti, anoti chechi inopera. Mukuru akasiya chiono ichi. Let us run with the vision, and the Bible says a vision will never die. Chiono hachife, baba vazorora. Vane vana vavakasiya, vana ngatitakure chiono, timanye na vision. Titi Mwari wapero Sunday, tiri kumanya nange mutange. Anotaura ndarwakurwa kwakanaka asiwa Timothy. Run with the vision. Run with the vision. Vana baba Zunye, vana baba Kavasa, vana baba Asante na madzimai, run with the vision. Purira imberi nepasirwa nemukuru. Machechi ngasanyarara, izwi raMwari ngarisanyarara, nekumwe kutsanangura. Vhangeri na revival ngazvichitanga, moto ngautange kumarondera. Zvakadyarwa nemukuru uyu ngazvisasekwa naSatani muripo. Satani ngaasarova maoko kuti chechi yakafira maoko aApero. Ngakumutswe vana Apero vazhinji, ngakumutswe vana Katapira vazhinji, ngakumutswe vana big engine vazhinji vanoti chababa vedu tinomhanya nacho. Haleluya. Muri kundinzwa hama dzangu, neniwo ndakarerwa mumba muno. Ndinozviziva ini mukuru uyu waive netunhu twake, ihari huru yakasiyira tuhari tudiki. Ngativei tudhishi twanga tiri muzidhishi. Run with the vision. Tiri kutsvaka varume vachafamba. Nekupi kwanga kuine stendi, ndinovaziva vakuru vaya vaibuda mumba na7 vachidzoka na12 o'clock. Ndaramba vafundisi vacharara hope, anorara na7 omuka na7. Tiri kuda vafundisi vanopenga, anoti hope hadzina ndima. Elisha anoti, where is the God of Elijah? Aripi Mwari waElisha? Ndomubvunzo wasara. Aripi Mwari waApero Sunday? Mwari waifamba nematende. Inzwai vakomana vemagitari nevavhangeri. Vhangeri ngarichipfuurira mberi. Makuruseti ngaachiitwa. Titi Mwari chatakasirwa nemuprofita tinopfuurira mberi nacho. Timothy anoudzwa pfuurira mberi nevhangeri. Ambassadors for Christ, ngatisachemei, ngatipemberei kuti takasirwa zvipenyu, takasiwa takaungana. Ndafara pandasvika pano tichiona maofasi akagara ese, tikati this kind of a spirit ndiwo mweya wekuvaka basa uyu. Varume inzwai, vakaibasa namakasirwa nemunhu waMwari. Garivakwe basa, garipfuurire mberi namai vedu ava. Tichiti amai, baba vaenda, isu vana vababa tiri pano. Nokuti pamusha kana paine vana, baba vakaenda dzinza rinoramba riripo. Ndatina ambassador ichiripo. Vasorora ndibaba, asi vana ambassador vari pabasa. Hallelujah.
Mwari wakudenga akukomborere. Murume aidzinga madhimoni. Murume anoshamisa kwazvo. Ndinotenda kuti nekudenga Mwari vakarova maoko vakati zvawaita panyika neniwo ndafuma. Nokuti Pauro anotaura anoti kurarama inyasha kufa kufuma. Baba vedu vavamota nemilionea basa ravakaita pasi pezuva Mwari wavabhadhara, Mwari wavaripira. Pano panyika pane coronavirus, kwavaenda kuna kana coronavirus. Pano panyika vaisa zorora, kwavaenda vaenda kunozorora. Kuri kutsvakwa varume nemadzimai vanoti kana tinozorora taita sababa vedu. Tichazorora ndanyarara. Ndava mukofini ndonyarara. Nokuti tiri parwendo, tiri pabasa. May the God of heaven bless you all. Vakunyaradzei, vatinyaradze tose, vatisimbise. Asi mubvunzo wangu wekupedzisira ndichaenda kunoona ani kuofisi. Ndiani achandichengeta sababa Sandi? Ndiani achandida sababa Sandi? Ndiani ndiachataura voice rekuti Zekeri uri kupi? I'll be missing that voice for good. Hallelujah. Bati munamato wangu nezuro ndakapinda mchechi usiku ndikati Mwari manditorera baba. Chindipaiwa baba vanondinzwawo. Hallelujah. Vanoti ndikati msikazwa vandiuraye vanonditsiura sababa. Yes. Hallelujah. Ndarwakurwa kwakanaka. Ndapedza rwendo rwangu. Ndakunopiwa corona. Asiwo Timothy vhurira mberi nebasa. Iwe Timothy usamire kuparidza vhangeri. Iwe Timothy usamire kurapa vanorwara. Iwe Timothy usamire kurapa nekutsviga mashave. Mwari wekudenga akukomborerei muzita raJesu Kristu. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Wow. Tiroye maoko nebasa raitwa nemuranda waMwari izvi. Apostle Ezekiel Mawere. Tiri product yemuranda waMwari. Anonzi the Apostle and Dr. Ebo Kademaunga Sande. A father, my father, my mentor. Let me just read the scripture here quickly, and then I will say what's on my heart. Galatians chapter 2 verse 20. I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself to me. May God bless the reading of his word. Like I said, it's with passion to say what I'm about to say. That mugore ra 1985 ndichiri kamkomana ndichango vakuwana Mwari kuruzevha rinonzi kwaMurewa, ndichitungamirirwa nemufundisi waBaba Sande vainzi vamuserera, vachindituma semuvhangeri wavo munzvimbo yenharaunda yekwaMurewa semuvhangeri. Kwakaitwa crusade nemumwe mwana akanga atendeutswa naBaba Sande anonzi Paul Saungwema wamunoziva. Aita crusade kunonzi kwaMangumba. KwaMangumba ikoko kwatendeuka vanhu vakawanda, kwakudiwa kuiswa mufundisi. Ndopa ndakatorwa ndokubva ndaiswa ikoko zvikanzi ndowa mufundisi wesangano iroro. Ndopa ndakatangirawo chifundisi inini.
chana ndisingazivi. Baba Sande muranda wa Mwari vakanzwa kuti pane kamukomana kanenge kanoparidza kanenge kari kuita basa raMwari, vanga vasingadi kunzwa munhu anoparidza vomusiya. Vaibva vatonomutora munhu iyeye vakutoshanda naye, vakutomupa basa raMwari. Ndobva vandidedza zvikanzi ngauye kukotwa kwavaita ecrusade. Mucrusade imomo ndopandakasangana navo, ndopandatanga kuva a drama in a tent crusade. And by the way, my name is Nelson Njimbo, a product of this great man we are celebrating today. And years ago, like I'm saying, he brought me to grow in the things of God. He was a loving father. He was a great humble servant of God, whom I congratulate as a general in the kingdom of God, whom I congratulate as a great humble mentor and developer and equiper and empowerer of those that are called into the ministry. Muzimbabwe vaviri vatatu vanganditaurira kuti vakaita basa raMwari. But pandiri kuverenga apa pana pabhuku randaverenga kuna vaGaratia, pataura nyaya yekuti handisisiri ndaakurarama. Kurarama kwandakurarama hakusisiri kwangu. Vhesi iyo yandionesa baba vangu, yandionesa muranda waMwari uyu. Avanga vasingazviraramire. He lived for God. He lived for Christ. He lived for the kingdom of God. And not only did he live for what was in heaven, he exemplified heaven right here on earth. And right here on earth, he developed us, he raised us. Ndataura kuti ndiri ikoko, vakanditi ndanzwa kuti uri kuparidza, saka ndakuda kukutuma. Otenderera chienda kumarondera, ndoko yava neofisi yedu. Chienda kumarondera unoona secretary, akupe mari, uende kwandikuda kuti unoparidza, unopenza svondo uri ikoko. Takadzidziswa kunonzi kutenda. Faith kwete inoitwa nokuti une mari. Faith inoitwa nokuti une zvinhu. But the faith that you could do without nothing, where you call things be not as if they are there. And we did great and mighty exploits for the kingdom of God by faith, because he would show us. Taigona kupinda motikari, takwenda kwa Murewa, motikari isina peturu inosvika kwa Murewa. Votipinda hande takwenda kwa peturu, zvikanzi Mwari aneona, Mwari aneziva kwatiri kuenda. Tapinda munzira, vaingoenda momira pa-service station. Pa-service station ndidirire, but baba hatina mari yepeturu panapa. Petrol akutodira, odira mari dira chete. Makamira pechidirwa peturu ipapo, pakutosvika mumwe munhu. Baba, muchiri kundiziva here imi? Tiwaniko mwanangu? Handini ndingo makazonamatirira gore riya ndikapora, ndini ndingo makazonamatirira gore riya zvikafamba. Ko muri kuitei pano? Ndeda kuenda kwaMurewa. Saka ndedirisa peturu, mari yacho handisina. Zadzai tengi, rakutozara tengi ipapo. Ndiri kutaura kutenda muna Mwari. Our father was a man of faith. He was a man who stood by his God that he believed in. He trusted above anything in a God who was able to do exceedingly, abundantly, and above all. He knew a God who was good in doing. Many times. Many times. Maita msangano, waingoronga msangano. Msangano yoye hapana chibage, hapana hupu, hapana nyama, hapana chi. Hanzi, ndibatire uyu chitanda uyu ndikotaura naye. Muda kuti kudikwa kuna chitanda, ndetaura naye ini. Iwe chitanda iwe. Mwana wa babangu, basa randiwandira iri, ndeta msangano zino uno. Ndati ndiko kuti saka chiko chiri kudiwa baba pamsangano ipapo. Msangano unoziya unoenda zvakawanda. Alright, tumai munhu auya kuzotora chibage chibva chagaiswa.
faith. Faith. Baba vedu vakatidzidzisa kutenda. Ndinoda kutaura kuhama dzangu dziri pano, hakuna basa rinomira nekuda kwekuti hapana mari. Basa rinogona kuenderera mberi neambasada iri nevarume vanotenda namadzimai anotenda kuti Mwari waPerosandi aiita zvinhu pasina zvinhu. Icho ndakahakira, ndakachibata. Rimwe gore Mwari akanditenda unogara nemuranda wangu umudhiraivhiri. Ndikabva kuBulawayo kwandaiva ndiri ndichishanda, ndikava ndikagara pano 3 months. Ndichimuka kuseni ndoti mai ndipei bhutsu. Mama wati chiko mwanangu, ndati ndipei bhutsu, ndoporisha bhutsu dzababa. Ndapedza kupurisha ndokugara zvangu panze, ndovamira, ndogeza mota, ndomira, ndovagarira, ndovamirira. Wozoti uri pano wauya ngwai. Ndakuda kumboenda kubasa, ndikataka baba ndangu kudhiraivhai. Zvanzi unegona. Mwari unegonewe. Alright, itawo toni. Ukaona wadzipiwa kids emota yavari kudhiraivha voga, waidhiraivha wakaiswa ruoko pachidya apapa manje, ndoponzi wakumhanya zora motokari. Itawo tuone umbopfumidzwa, imboitawo tuone umbowedzero onzi hayewa. Murume akanga akaoma pakuraira kwake zvinhu zvaMwari, but akazara nerudo. A very strong-handed man, but full of love in his hands. That was that strong. This is the man we are celebrating today. A great and mighty legend, a great and mighty general, one of the pioneers of the Pentecostal movement in Zimbabwe. I was telling somebody, Mose mrumweta chipentekosti chenyu muchimweta ndimi dzenyu. Kune vakazviunza, kune vakazvitanga. Usandiudze vhangeri rausina kuona muvhangeri chaiye. Rimwe gore takashamisika, vaenda kuAmerica, vakanoparidza kucheche imwe murume, vakamudza kuti hausati wamuparidzi kusvika wasangana nedhimoni reAfrica rinonzi Faro. Murume yeye akati ndiri kuuya kumusangano wako. Takamuona muchena uya netimu wauya kumusangano, akamira oga papulpit akati, I am here because Papa Sunday told me that you are not a preacher until you have met and faced the demon of Africa called Pharaoh. I'm here to meet him so that Papa Sunday can call me a preacher. We are talking of a great man here. We want to celebrate the job that he has done. We want to celebrate the great and mighty work of the kingdom of God in his vineyard that he has done. He is not just a nobody. He raised me up. I worked with him for 17 years. They were not easy. They were the toughest time of my life. He was a person, when you are preaching and you preach heresy, he will come right on the pulpit and take the microphone off your head. He did that many times with me. Mana, paridza Jesu. Usaparidze politics, paridza Jesu. Now mazano anoparidza politics nekuzvida nekudada papulpit. He lived, the scripture that I read was just dedicated to him. He lived for Christ. He lived for the kingdom of Christ, for the kingdom of God. He did the work of Christ. He died to serve and rose for Christ. And this is a challenge that every servant of God, every child of God must undertake. Die for Christ. We need to die. We need to die. And I'm so grateful that he raised me up, he equipped me, he mentored me,
He showed me the way. He was a hands-on man. Yeah. He wouldn't do what he never did. Hallelujah. He did. He told you to do what he was doing. Yeah. Aiwa baba iti anokuratidza kutsvaira. Yeah. Kwete nekuti tsvaira. But vanotsvaira. Voti ndokutsvaira kwatinoda kuti uite uko. Kusvika rimwe gore ndiri kwaseke uko. Vakanditi mwana, Mwari akupa seke mumaoko ako. Yeah. Ndikachibata. Yes. Ndikati zvimwe zvose zvamungataura vanhu haasi Mwari. Munhu waMwari, muranda waMwari, muprofita waMwari, my apostle, my bishop then has spoken a word that God has given me where I am right now. Yes. Zvikanzi Mwari akubvumidza kumuvakira chechi yake. Yeah. And today, chechi yacho ndinayo. Chechi yacho ndakavaka. He is a man who spoke words that never fell down. Akataura shoko, grasp it sesoko rechiprofita. Yes. And isusu takadzidziswa nawo kuti kana vakutaura unotoziva kuti giya rakakwira pano. Ya ukaona ziso dzvuku rabuda kudaiso. Ukaona zvangaitaurwa navakomana vakuti Africa iprofiti yavo. Wotoziva kuti pano zvakuda kutoitika ipo pano. Saka takarerwa hatina kunhongwa musango. Kunyangwe takatorwa tikagarwa nesu pasi taitsiurwa. Rimwe gore nditorika mufundisi ndatetoka sangano ndiri kubhuruwa yoko ndatetoka chechi yoka nevanhu akandinyorera tsamba hamusati marerwa vafundisi nekurereka. Hallelujah. Akandinyorera tsamba yakauya iri tsamba yakanyorwa nababa sani hausi mufundisi. Yeah. Ndichinayo tsamba iyoyo hausi mufundisi. Pati baba ndindatanga kuchechi uko vanhu vose havatenduka anditomapindura mune muchita ndakamboaitoiwa hashandi ana satani mukati. Hausi mufundisi. Kupira nhasi handidi kunzwa uchidedzwa unzi mufundisi. Ngadai ndakabuda chechi handina kuibuda ino handa kutiza futi. Unova mwani mweya wekubuda nekutiza. Ndoda kudzinga dhimoni roro nezita raJesu rokutiza. Buda zvakanaka. Papo tsamba ndovanda kuti gojo ndikabva ndaenda ndikati kubva nhasi muchechi unovafundisi mune chipindi ichocho unonoudza muchechi kuti kubva nhasi handidi kunzwa anondidedza achiti mufundisi. But baba vamwe chete ivavo vekunditi hausi mufundisi ndakazozvidzidza papa yekuti aiwa vaindidzidzisa, vaindiraira, vaindiranga kuva nemwoyo usiri mupfupi, kuva nemwoyo murefu, nekutsungirira, nekuramba wakabatirira. Vaindidzidzisa kufanana nezvavaita, kufa muna Kristu nekuraramira Kristu. Ezvinezvi taakupoza omai takutonziwo mabhishopu. The bishop nzvimbo. Isu manje. Bishop nzvimbo. Ndogara ndakaudza hakuna kwatinoparidza tikasaparidza vhangeri according to Dr. Abel Kadima Ungasani. Tinovataurira vachena, vatema, tinovaudza kuti mundione ndiri zvandiri nhasi. Kune mumwe murume mupfupi so aita sokunge imimi munoda maqualifications asina qualification but akazara naMwari. Saka taiva pasara kuti big engine. Wozaiva engine. Waiti vakakuisa ruoko pamusoro so musoro unoita kupisa unge waiswa aini. Nemi munoita kumanikidzira munhu kuti atsve. Kutaura vanhu vana Mwari ndoda kupedzera panapa. Baba vedu vanga vakafa kunyama, vari mupenyu kuna Kristu. VaKristu havaita zvokuudza, havaita zvokufungira kuti can I preach to you now? Can I prophesy now? Kutaura navo chete waitonzwa kuti risoko rechiprofita. That is such a man we are celebrating today. Can somebody celebrate with me this great servant of God?
A general. I salute him. Night time a dedication video nas. Yanand she's up on Facebook. Ndichiti dedication to a legend, to a general, to a father, to a mentor who has raised many in the kingdom of God. He is a general with a capital G. Not him murukuzvidedza ma general. Hapana na mahondo amakambotungamira. Ava vakatungamirira zihondo dzevanhu mudzimba dzavo, zihondo dzevanhu mumabhizinesi avo, zihondo dzevanhu muzvikoro, zihondo dzevanhu mumachechi avo nemumaministry avo. We're talking of a legend here. Tiri kutaura of a general here who died to self and rose for Christ. Who died to the flesh and rose in the spirit. A man who could relate with anybody. Unaona wafona pamwe kunyanya waifonera dzimai vangu ariko here nzvimbo Nelson. Baba mufambe zvakanaka sichamatisira chakaoma. Ariko here ari sei rimwe gore madhimoni akandinga ndichipedza ndaparidza 3 days pa Facebook. Vamwe vasatanista akatumwa kutenda munomurova. Ini ndakunotora mapiritsi ndakuenda ndapisa muiri ndatonhora muiri ndapisa muiri ndatonhora muiri ndaenda kwachiremba ndapiwa mishonga ino dispensary yemishonga ndakunamata ndikanzwa kuti izvi hazvisi natural izvi. Ngatifonerei baba kuvafonera so mudhara uyu ka kwakuoma zvake ndikuseka pafoni ini ndiri kugwagwadza nzvimbo iwe vapedza zvo zvikanzi unedendere zvinhu zvevanhu hazvisi zvemapiritsi izvo. Handiti wakavaka buda mumba siya mukadzi siya mubhedha enda unerara muchechi utaure namwari wako. Kuenda kuchechi iso ndikati iwe zvanda baba ndibude muno ndakuenda ini kuchechi day 1 in fact vachingopedza kunamata harisi diki ita rakabuda ipapo kuti kunyakata muviri wose vachipedza kunamata chikachienda uenerara kuchechi. Pandaenda kuchechi first day mangwana ndatomuka wena kuseri vauya kuzondiona ndakati 3 days chirara muchechi sikarari kumba tokubikira ini ndatotyawo wena. Saka zvaitwa pafoni izvozviya zvepafoni ndo zvatoshandura upenyu hwangu. Kwakuzonamata second day madhimoni evamwe vanozvita vanhu vamwari abva auya. Varivo vanhu vamwari vacho vanga vatsamwa kuti waparidzire chokwadi chiri kuvhiringa zvinhu zvinhu. Kwakuzondinga manje zvikanzi tinoda kuona kuti ndiwe iri nzvimbo wacho. Ndikati mudhara wangu anamata hamusisina dho dzokerai kwamabva ndiri muno ndiri kubuda ndakasimba mangwana kwakutobuda ndakapfeka ndakatosimba ndatova right. Muranda wamwari akanga ataura. The servant of God had spoken. He lived for Christ. He died in Christ. He lived not after the flesh but after the spirit. And so today we are here not to mourn. We are not here to mourn. We are here to celebrate the homegoing of a great father, great servant of the Lord. Mwari akukomborerei, akuropafadzei. Chechi ya baba mai tiri kukunamatirai tinemi makandirera ndiri mukomana panapa inemi muchinditi baba wakaita hasha kuti ndimaiti dzora kaiwe ndakuenda unomboita kabheki kuti ndakuenda onza usati wako waziva iye ndozvinoita baba amai tina amai toda kuti amuna matembo mirai hamusati makuenda nezita raJesu.
Mumbosi ya mambo tigadzirisa zvakasaririra. Neutoda kuramba takamira muna Kristu. We celebrate a legend. We celebrate a general. We celebrate a great apostle. A great humble servant of God. May the good Lord bless you in Jesus' name. Glory to Jesus. Amen. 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 Glory to Jesus. Tinotenda Mwari wakanyanya nokunaka. Tashumirwa, tadzidziswa, tanzwa basa rakabatwa nemuranda waMwari mukuru anoshamisa, watiri kucelebrate upenyu hwake hwaakapedzera ari muvhangeri. Nguva zhinji makore ese avakararama vakararamira muvhangeri. Mwari anoshamisa zvikuru. Tinoda kutenda neshumiro yemanheru ano. Mwari akukomborerei varanda vaMwari nekutisimbisa, nekutikurudzira sekereke, sevana, semhuri, sevashumiri vari mubasa raMwari, kuti tisarege kuita basa raMwari rasiyiwa nemuranda waMwari, tigone kupfuurira mberi, tigone kuritakura sezvaaishuvira tisvike naro kunyika dzose. Mwari vakudzwe, Mwari vatibatsire uye varambe vachisimbisa murandakadzi wavo pabasa guru rakadai rasiyiwa naBaba. Tinako kutenda kuti Mwari wavo anotipfuudza mberi tichibatsirana namai vedu. Mwari vachitiitira zvakanaka. Nguva inotoda panguva kuna spokesperson wefamily auya atipe announcement yezuva ramangwana, kuti zvii zvichaitika muzuva ramangwana. Vamwe vada kudzokera kunozorora, tichizosangana mangwana zvekare. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndokumbira Evangelist Abel Maunga vauye pano vatipe announcement. Kana vari padhuze, kana mumwe asava akamira panzvimbo yavo. Evangelist Abel vari padhuze here? Hallelujah. Mazvita yenyu. Manhero akanaka. Ndinotenda zvikuru nemi mose mauya pano kuzoungana kuti tinge tiri tose tichichema tose nekucelebrata upenyu nemabasa akaitwa naBaba vedu. Amen. Ngatimbopei chipo chekuombera Mateo. Kubva zvino tichataura maproceedings kubva manhero anhasi kunozosvika musi wechipiri kuti tinenge tichiita sei. Takatarisana maregulations COVID akaiswa negovernment, saka tinoedzawo kuti tirikuedzawo kuti timatedzere nepatinokwanisa, asi also tinoziva kuti Baba vedu vanga vari baba veAfrica yese. Zvekuti
zvichida dai yanga isiri nyaya yeCovid yoyi nemitemo yakaiswa pamwe, dai Africa yose iri pano. Asi tinoedza kuti titedzere nepose patinokwanisa, tichiona manumbers edu, tine masanitizers nemamask. Ndoona kuti takapfeka mamask edu zvakanaka chaizvo. Kubva manheru anhasi tichawana kudya kwedu manheru anhasi, asi kutanga mangwana tichingopedza kudya mangwana makuseni mangwanani, tinotarisira kuti kubva kuma8 kusvika patinofanira kunge tichitanga service yedu na10 AM tinenge tapedza kudya kwedu, totanga service yedu na10 mangwanani. Yozotarisirwa kunzi kubvira na1 inenge yapera service yedu. Tiri kuexpecta kuti mangwana kubvira panguva iyoyi tinoexpecta baba kuti vauye panapo, zvichienderana nekuti vanenge vasvikawo panapa nguvayi, asi estimate nguva yekuti vange vasvika panapa is by 6 o'clock, and 6 o'clock ndo patinotangawo service yedu. Praise the Lord.